kuita chinhu muupenyu. Mhuri yeZimbabwe tinongoramba tichitsigirana kukoshesa vana vakaremara munharaunda dzatinogara, mumisha yatinogara, mumabasa edu. Ngatikoshesanei nekuti kuremara hazvireve kutadza kuita chinhu. Uye isu muchirongwa tinoti seka urema wafa, nekuti kune nzira dzakawanda dzinogona kukonzeresa urema. Nhasi unogona kunge usina pakaremara panhengo yomuviri wako, asi mangwana unomuka waane urema kuburikidza netsaona dzemumigwagwa, urwere, zvakawanda zvinogona kukonzeresa kuremara kana tichirarama paupenyu. Saka tinongoti seka urema wafa, chengawo semanhanga hapana risina mhodzi, nekuti mangwana hauzivi achakubatsira. Iye zvino ndoda kutora mukana uno kupa vakuru vandiri kupa kuremekedza zvikuru nekupa chitsvambe kwauri muteerera akanditeerera kuti kana vamadzvamutse vachigona kuita izvi, ko iwe uri kuitei munharaunda yauri kugara? Uri kusimudzira vana vakaremara here? Uri kuseka vana vakaremara here? Zvakakosha kusimudzira mwana akaremara. Tikasimudzira tinotenda, tasimudzira Mashonaland Central, tasimudzira Zimbabwe, tasimudzira kunyange mhuri yepaSeremani iri pamusha watiri. Saka tinoda kupa kutenda kuna Baba Amon Madzvamuse vanova mukuru wesangano reZimbabwe Broadcasting Corporation National FM Listeners Club kuti vasvitse zvipo zvavauya nazvo kusimudzira. Tinotenda raramo yake, kuti raramo yake yekushuwira kuimba kana ichisimudzirika nhasi iri kusara ichidini. Tinotenda. Muona kusarika muono National FM. muona kusarika muono National FM. Eda vasimukeka vana semurora kuti